kuMozambique panguva ino tanyatso kunoti vakomana vana Daniel Chapo vane nharo. Taona kuti vana Daniel Chapo vari kunyatso kukonzeresa hovhiyo nechaos, and move ava kuita mamoves ava kuita panguva ino ava ekutya. Vanyatso kuziva kuti Venancio Mondlane zvaava paground vakangononoka, aiwa vanochikuta, vanochitorerwa. Asana mashoko anobuda nyorwa panapa, ndobva subscribe or like or turn the bell icon. Ndipinda pahendo yemaZANU-PF Patriots vamoudza kuti ava ndo vakomana vari kubetserana neMozambique kana neFrelimo kuti rambe on top muda wanyora achiti today we participated in the investiture ceremony of deputies to the 10th legislature of Assembly of the Republic of Mozambique, as well as election at the investiture of President of the AR. The event was presided over by His Excellency President of the Republic of Mozambique, Filipe Jacinto Nyusi, and marks the beginning of a new era in the country's history. May this moment bring a new horizon to our homeland, in the hope that together we will take Mozambique forward to take representative of the people good work. Tomashoko anobuda achitaurwa panapa pahendo yamuri kuona yavakomana vemapatriots. Panguva ino tiri kuona kuti maparliamentarians have been zoned in muparliament, kunyange zvinotiedza kuti Mondlane aiwa neanother opposition party vane 43 parliamentary seats. Aminoti tichapera mushere tichiona muzvara mangwana aiwa vana Daniel Chapo vachiitwa swear in aiwa imo muparliament. Mutidze mafunguro enyu munoti kudii pamusoro pechitiko ichi, kuti what will happen next, what will happen now. Panguva ino muchiona Venancio Mondlane achiona vakomana ava vachiramba vachipingisana naye vachiita nharo vachinogadzana zvavo zvigaro muparliament. Tudze mafunguro enyu, pinda comment section medu tudze mafunguro enyu, subscribe or like, turn on the bell icon.